Marapa, sorry. Marapa. Asimu no Marapa. Baba tu say no mugira maraina. Tu say no ndoga mugira maraina. Muri Zimbabwe. Aka kana uraya. Aka ndoga mugira maraina. Say no to drugs abusabate. Dramatiki amurambe makadaro. Mwabonere kutsana ngurwa kubatsira ine. Steve anbatsira kubva kumotikari kusvika kubox tikamupoma kumarabha we got up to now takumisa mugomba asi notenda nezvawaita wayasaitreni chete vaitiro ruzhinji rese murambe makadaro mwari wakuropafadzei. Tingangoti muchidimbu takaomerwa zvakadii dai Sunrise yanga isina kupindira paya rufu rwamukoma Marabha. Ndakaomerwa bhozi Marabha paidwa 430 views redwa kuchipatara asi ndakatadza kukwanisa kuikavha ndiri ndega. Mari yandakakwanisa kuwana $200 which means so pautone nechikwereti 230 saka pandakabhadhara $200 vanzitombopa board vakabatsirwa safe reason ndowakwanisa kundibatsira asi mwari waropafadze varambe wane moyo wakanaka. Mungakurudzire kuti kudii kune vamwe vanhu vasati vajoina makambani akafanana naSunrise kuti naivo mangwana vasazosangana nedambudziko rekuti voshaya kuti voita sei nekuti nhamo inouya usina kugadzirira. Ndinokurudzira kuti warejese kuti vanhu pala iyo iendere mberi bhozi ndasingafungiri kuti ndizvo vachaita mukoma wangu abatsirwa free saka ngavarambe vane mwoyo wakadaro vanhu vese vanoda kuzobatsirwa ite mujoini pala iyi. Ndinotenda hangu. Tinotenda. Thank you. Driver road.
Mwari ndio anondia kujogera zingari wa mazuwa ere Rabos makutemba kamungu weju kuti muone kutera magamba woma Unaenda kupuka kumara cheruru Kura mangotendera yepo Hii baibirere Aiwa. Mona hii TV. Oh, TV. Kaini mbobude wemu. TV. Aiwa ndibuditseyo shwatu. Murukuto kudine kusiona marapa. Wanu ngawaregedza kumwatumba. One taura. Tarwadziwana marabha One. atidzimba marabha kongotifamba zvakanaka marabha Tinotenda. Marabha watirwadzisa asi muna macho edu kadedzana kapfupi mungopfuura mese. Zorora murugare munhu wamwari. Tinongoti marabha iwe panzi zorora murugare ufambe zvakanaka. Wangu marabha ndatifamba zvakanaka. Taigara newe zvakanaka pasi pami. Notsvagirawo musha wekugara kudenga. Usanotiekitirawo madhirama kuitira kuti kana tasvika tongona maepisode akati wandei. Achita masikitsi akawanda ngaawedzere masikitsi tiri kutora madari mudenga imomo. Namachisa disenda wezo chemo mkoma marabha meso rest in peace fambe zvakanaka. Marabha anofana kamba musanyeve. Akamuroya. Ndakunyepera vanhu. Kamba akauraye. Marabha abuda apa kumana. Enda abuda. Abuda apa. Royan. Atengwa nyama. Atengwa. Mimi nantiuliza marabha abude. Marabha ndizei. Kufambia kumashiko anakubuda. Yeku Grandview anakubuda. Yeku Airport anakubuda. Kumandara anakubuda. Kwamrewa anakubuda. Akawanda. kwese nanasifana abude Ndangoti. Mataura ya mali. Marabha, sorry. Marabha. Asi munhu wemahara kana mafamba. Marabha simwemahara. Ichiwe. Baba tikuti sei noti. Tiri kuti sei noti. Muri yeZimbabwe.
aka kana uraya aka ndoka aimukira say maraina no to drugs amusabate aka ndoka aimukira maraina aka kana uraya aka iwe kanogona ukuba yakatenga mshoku kuita iyo poison. This is a magic moment of that magic no inspiration yekuti Right. Say no to drugs. akomana Rasa kana. One other thing, but as far as I'm concerned, my friend had 3 divorces. 3 divorces. Three my divorces. Unofana mapirits imama pirits munhu imama pirits kumarinde hakuna shasha marabhone Mr. Chazanga. Abantu Mr. Chazanga veSunrest insurance company iri muno muZimbabwe. Aiwa vapindira pakuvigwa kwamarabha. Makangomzwa zvinhu zvichikonetsa vana veZimbabwe. Sunrest kati aiwa hatina maactors anotadza kuvigwa isusu tichiripo tichiri kurarama kudai tichiri kurova basa. Sunrest is the best in Zimbabwe. Thank you. Mashoko enye kutenda mkoma Itai kune veSunrest. veSunrest inotenda nekubatsira kwawandiita Mwari wavaropafadzi nekubatsira kwaita mukoma wangu waitiro vamwe zvakawanda Mwari wave navo inotenda nezvamatitira murambe makadaro Mwagona here kutsanangura kuti vakakubatsira inei Sunrest yandibatsira kubva kumotikari kusvika kubox kusvika mukoma wangu marabha ahwigwa up to now takumisa mugomba asi inotenda nezvawaita wayasaitireni chete waitiro ruzhinji rese murambe makadaro Mwari wakuropafadzei. Tingangoti muchidimbu takaomerwa zvakadii dai Sunrest yanga isina kupindira paya rufu rwamukoma marabha. Ndakaomerwa bhozi marabha paidwa 430 kuchipatara asi ndakatadza kukwanisa kuikava mari andakakwanisa kuwana $200 imeso pakutone chikwereti $200 saka pandakabhadhara $200 vanotombopa bhozi rapatauresewakwanisa kubatsira asi Mwari waropafadze Tinongakurudzira kuti kudii kune vamwe vanhu vasati vajoina makambani akafanana naSunrest kuti naivo mangwana vasazosangana nedambudziko rokuti voshaya kuti voita sei nekuti nhamo inouya usina kugadzirwa. Tinokurudzira kuti varejistirei vaenderere mberi bhozi ndasingafungiri kuti ndizvo vachaita mukoma wangu abatsira mberi saka ngavarambe vane mwoyo wakadaro vanozobatsirwa kwamai enyu maererano nezvamunazvo muhomwe menyu. Saka vanhu vakasunungukawo kuuya kuSunrest Funeral Home takasununguka tinotaurika navo. Vachazanga tinoti nematambudziko ecelebrity inonzi marabha celebrity kwete muEpworth chete asi yenyika yese yeZimbabwe. Imimi tiri kuona muri panapa asi patanga tiri kutanga tichinzwa kuti zvanga zvakaoma patanga tichitaura nemukoma wamarabha achitaura kuti zvanga zvakavaomera ende uye vataurawo zvekare vakabuda pachena
pachena kumhuri yeZimbabwe ichinzwa kuti imimi mauya kuzopa rubetsero pachena sei. Ndo mubvunzo wangu wekutanga kuti muite gesture yakadai pana marapa. Kana mira utibata pa land ne matambi 02 koma marapa 242 do landline yesu. So vakasununguka kuya mukasvika pa Rana Hospital ndo opposite post office pana pa 35 kilobengura ndo pane ma office edu. So tinoona pa social media kuti pane zvimwe zvikuita ma services and everything. So tinoona zvakafanira tikati ayo ndokuitira dzonyika kuti inonzi funeral home inogona kuassista kubatsirai vapa body removal, body preparation, casketing, coffin, transportation kusvika kumusha even muno muloko muHarare tinoviga ndoti kuma artist ese kune anenge asangana nedambudziko rakatafanana neroro uyai kuSunrest Funeral Home tinokugamuchirani maoko maviri. Dzimwe nguva kana zvakaoma tiripo pakuti tikubatsirei tisvike kwese pamune muchienda ndokutendai zvikuru. Mamwe mashoko ndeyekuti chii chatingati chiri outstanding kana kuti unique paSunrest Funeral Parlour kune mamwe mafuneral parlours ari mukati menyika ino yeZimbabwe? Sunrest Funeral Home inobata kubva mwana achizvarwa kusvika achishaika achikura mini. Hatina age limit kuSunrest Funeral Home. Tine motokari dzakanakisa samari ndofunga mukudziona. Maservices edu isusu akanakisa. Tinobva mukunyaradzana, tokupai maservices emufundisi ekuti tinoparidza shoko. Tabva ipapo tinozoenderera mberi nekupa magroceries kana maya mazojoina Sunrest Funeral Home. Hatina kwatisingasvike muno munyika yedu yeZimbabwe tinosvika kwese. Saka makasununguka kuuya kuSunrest Funeral Home mozopuwa maservices kana muchinge marasikirwa nehama dzenyu. Vamwe vanhu vangada kuziva kuti zvino zvamaparidza maridzo yakanaka yeSunrest, iro zita rekuti Sunrest rinoreva kuti kudi musati matipa maadresses nemafone numbers ekuti vanhu vangakuwanai sei? Okay, kuSunrest Funeral Home tinoti you're done in the darkest hour, as in kuti parinenge richivira paya kwadoka kwamuri kwatiri isusu ngakunge kuine chiedza pakuti akukupai chiedza pamaservices zvakafanana panhamo yamukoma marabha vanga vari murima asi tauya nedhoni kuti kwaedza tichikupai maservices kuti zvikuitire zvakanaka. Tinotenda zvikuru.
All right. Vanasikana nese muchibva pana pakudzimba vatavisa mirefu ndamboimira pane gap ndo pazvinhu zvingaipira sorry. Maraba
Aishira chetu. Nana vamashira vamanyani vapresha vanane mbobo veya. Ubayo mashima. Ubayo.